zvanyatsokuratidza kuti vanhu munyika yezimbabwe vaneta panguva ino iyi. Aiwa, nhamo yarova vanhu munyika yezimbabwe. People vakuti enough is enough. Vari panapa vachibvunza aiwa the leadership pamwechete mutungamiri wenyika kuti aiwa these guys how do they feel, uye vanokunyatsokuvata sei kana vanyatsoziva kuti aiwa they are smuggling, they are taking each and every cent aiwa inofanira kunge ichiona the welfare yemacitizens. Saka mina masvika muda nyiko panapa ndopanodiwa subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda pahendo aiwa yevakomana mapolitical commentators anoti mamabuda nyora chiti listen to the women of Zimbabwe crying, when will this end? Idi Mnangagwa and sons, how do you honestly sleep at night? You are pushing Zimbabweans, no treated water, no decent health care, no jobs, no food, no electricity, no clothing, etc. Now you are allowing Zimra to take people's goods from trucks, hopes. Goods are paid for with money. Where do you take these goods? For sale, auction. And where does the money go? Cry my beloved Zimbabwe. And posted this picture amukona aiwa ane his two sons achiti aiwa vakomana panguva ino vakutevera each and every cent yemacitizens vanotora magoods emacitizens. Vabvunza kuti vanokuziva here kuti macitizens anenge atostrugula, anenge atotambura kuti vabhadhare those goods, but vamwe vanozonge vachingomatora zvavo and they do not know why what they want to use those goods for, but they know kuti these guys they are elites, vane zvinhu zvavo, but each and every day vanenge vachingoisa decent pamacitizens. Emutidza mafungiro aimoti kudii pamusoro pechitiko ichi chiona kuti aiwa munyika zvamusina kana mabasa, vanhu vashaya kana pechokubata, the government inongoya ichingotreatena macitizens. Todzi mafungiro aimoti kudii pamusoro pechitiko ichi? Vada comment section medu, musana kusubscribe or like and turn the bell icon.